Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukomana She, inini hangu handisi kusenda confession iyi as kuti ndinge ndichizochikidzira vanhu but mbingaidzika siyanai nadzo. I am writing this because I have to warn other women out there. Ndinotozviziva kuti kunyangwe pano varipo vakadzi vechikuru nevakadzi vamwe vechidiki vanotodzifarira mbinga idzi. Vamwe vacho vanotozviudza kuti kunyangwe dzakaromba vanotongodzida dzakadaro. But mukoma, I am here to warn other women kuti out there they are very dangerous men. Muchangonditiwo Rudo, not her real name. Ndinogarawo muno munyika yevatorwa. Ndakangoti I am partly South African because amai vangu ivo ndivo vakatanga kuuya kuno, vakatisiya kumusha tainge tichitori vana vadiki. By the time pandakazouya kunoko ndainge ndatova ne16 years. Ndakubva ndachizotanga kuenda zvekare kuchikoro, but ndakatodzokorora matric yacho. Then pandainge ndava kucollege ndo pandakatanga kuwirirana nevamwewo vasikana ava vemuno muSouth Africa vainge vachingoitawo izvo zvekumhanyisana nembinga chete. Then at that time ndaitozviudza kutoti ndisu tinotorirawo patown. Back then I thought kuti what I was doing, I was living my best life. Zvinhu zvakangonakawo kuti you can date a man that can give you so much money, but kazhinji kacho kana kuri kunzi mbinga iyoyo kana yakaromba, it does not matter kuti anokuvimbisa chii, but at the end of the day anozotokushandisa chete pamhiko dzake sezvakaitika kwandiri. I will never forget that night. Ndainge ndava a first year student in Braamfontein. I was studying public relations and I had this other roommate of mine ainge atongoriwo pfambi zvake, like she belonged to the streets. Me and him, we used to go out partying together, but I used to have self-control. But nekufamba kwenguva manje ndipo apo pandakazotangawo kungoraramawo chilife ichocho ndichingoita sekunge ndainge ndatova pfambi. Then there was one night apo patakazoenda kuRosebank. There is another club iriko kuRosebank uko. That is when I saw the guy. When I saw him, he was wearing nice clothes and ndikabva ndachizotanga kutaura naye. Pandakataura naye ndakabva ndatoshamisikawo because ainge asiri muSouth African. Aiva nemotikari yake yainge yakanaka kwazvo, a GTR. He spotted me and then he said he wanted me. Akandiudza kuti zita rake anoitwa Leon, but ari wekuCongo, a Congolese guy. He was speaking French, but accent yake yechiZulu. Yeah, I can say kuti it was there. Waikwanisa kutofungidzira kuti zvimwe kuda ainge ari wemuno muSouth Africa. Akabva anditi I was too beautiful and he wanted to treat me like a queen. Ndini paya ndava kutomelta, ndava kutozviona ndatova amai Leon paya, ndava kutodzidziswa chiFrench and icho chiFrench chiri very romantic. He then drove us, me and my friend, to a luxury apartment kuSandton uko. It looked so nice. Ndainge ndisati ndakambopinda mumba makanaka saizvozvo. I was nervous at first, but I was really like calm and gentle. Chakandinetsa ndechekuti usually mbinga idzi they can pick you and then they will take you alone and leave your friends behind. But mfesi uyu akabva ati ainge achindida inini nefriend yangu. We were so excited, but ainge akati anoda inini. My friend was just going to be someone who was going to accompany us. So my friend was then taken to another spare bedroom. Then inini naye takabva tachizoenda mu main bedroom. Akabva ati, hey, this bedroom, it's more like an altar. It is my meditation room. Mainge makazara zvinhu zviya zvinoshandiswa payoga and a lot of stuff zvekuti kana ndega ndakashaya kunzwisisa kuti munhu uyu anoita zvechivanhu, anoita nezvei, uye zvekare mainge muine zvemastatues
zviya zvabhudha zvainge zvirimo mubedroom imomo. Then when we started sleeping together, the guy, he was avoiding penetration. Ainge achingondiita nezvigunwe chete kusvikira ndazotoita kam ndokubva ndachizobatwa neupe. Ndakazopepuka almost pakati pausiku, ndipo apo pandakabva ndachizotanga kunzwa kuti pasi pembedha painge paine chinhu chainge chichishinyira, and then I just fell fast asleep again. Makuseni akanditi he did not want us to leave. Takaswera tichifara nefriend yangu, it was just nice. The second night ndipo apo paakazonditi he was busy, he wanted to do some work, saka takabva tachizongorara tose tisina kushandisirana dziviriro. And ndiri munhu wekuti kana ndikapedza kurara nemunhurume I have to take a shower, but ipapo akanditi do not shower. He insisted, kanditi I was going to shower the very next morning. So sometimes after making love to each other, then I fell asleep. Ndakazopepuka ndikabva ndaona kuti munhu ainge akapfugama right next to the bed. Ainge akapfugama akanditarisa, aiti akanditarisa obva adongorera pasi pembedha, obva atanga kutaura muchifrench chake ichocho, obva anditarisa zvekare. Saka mamukiro andakaita handina kumuka zvekuti iye akazviona kuti munhu uyu amuka. Ndakangosvinura maziso angu zvishoma, ndokubva ndatotanga kutoona mamovements ose ainge achiita. Ndakangoti zvimwe kuda ndo manamatiro ake aanoita, sezvo ndainge ndisati ndakambodanana nemunhu anonamata chitendero ichocho chemaindia chebuddhism. Then 3 weeks later, believe you me, I was still staying with him. My friend would go back and then she will come. Then the night apo pazvakazoitika, it was me and my friend. She invited my friend when we were making love into the bedroom. Akabva ati ainge achida kuti tinge tichizoita tose tiri panzvimbo imwe chete, nekuda kwemari hatina kumboramba. Ndipo apo patakazoti tiri pakati pemutambo wacho tikabva tachizoona nyoka. We saw this snake at the same time. We could not scream, we could not do anything. Ndakatadza kana kumuvha muviri wangu chaiwo. My body could not even move. That was when we saw that snake. This snake, it was very big, uye zvekare yainge itori nemakumbo, yakaita sekunge munhurume nemaprivate parts emunhurume. Yakauya iye ndokubva anyangarika, tikabva tachizotanga kurarwa nayo nyoka iyoyo. Yakatirara usiku hwose. Then the next morning ndipo apo paakazotiti ainge ava kuda kutipa mari, for we had stayed at his place for a very long time. Akatipa mari ndokubva achizotidzosera kustudent accommodation kwatainge tichigara. After that, this man, he blocked my number and said akachinja here sim card, and I even tried kuti ndinge ndichienda ikoko, since he was staying in a gated community. Kana iye akasakubvumidza kuti unge uchipinda, they won't even allow you to get in there. Life moved on. That was when pandakazomboenda kuMpumalanga. I went there to visit vamwe vatete vangu variko kuMpumalanga ikoko. Ndakati ndiriko, that was when pandakatanga kurota umwe murume aiuya kwandiri akapfeka akaita sekunge muNigerian, but aine tsvimbo yesimbi. Aiti kana asvika pandinenge ndakarara aibva andimanikidza kuti ndinge ndichirara nemusana, otanga kundidhokonya dombo rangu netsvimbo yacho iyoyo. Apedza kuita saizvozvo ondimanikidza kuti ndinge ndichivhura makumbo angu, obva aisa tsvimbo yake musikarudzi mangu kusvika kuchibereko, obva atanga kundirwadzisa achindidhokonya zvekuti paaizochiburitsa chitsvimbo chake mandiri, chibereko changu ndaitonzwa chichitoteverawo. I started getting sick at the same time that my friend was also getting sick. I was experiencing heavy bleeding, back pain. Ndikabva ndanzi ndainge ndiine macyst muchibereko mangu, and that was when I knew kuti it was going to be very hard for me to keep my womb. Ndakamboedza kushingirira
but after a year of pain, that was when I was rushed to the hospital. I had a massive uterine infection. The doctor was saying that it was spreading very fast, like chibereko changu chakatotanga kutoora from the inside, so they had to remove it, and I can never have children. After the surgery, I even fell into depression. Then ndopandakabva ndachizotanga kuenda kune imwe church kuSocial Nguve. The prophet then prayed for me, and then he told me kuti when we slept with that snake, that man, he used zvibereko zvedu kuti ange achizogadzira mari. He even showed me in the spirit how my blood is being used for my rituals. Uye zvekare iye anogara achingomashandisa marituals iwawo, achishandisa vasikana avo vanosangana navo kungava kuri kumaclubs. And I feel so sorry because munhu ari very handsome, gentle, kana achitaura newe sweet tongue yaainayo unototi ndazviwanira munhu wangu. And I feel so sorry kuti kana akasangana nemukadzi anenge ari padesperation, like kana mukadzi zvimwe kuda anenge akarwadziswa, anokwanisa kutozviudza kutoti finally now I have arrived where I am supposed to be, asingatozivi kutoti atosangana nemunhu anenge achida kumushandisa. There was even a time when I saw him on Instagram. Handizivi kuti ndakaita mistake here yekutanga ndangotaura naye, saka he is no longer using the name Leon. Maybe dai ndakatanga ndataura naye neimwe account isiri account yangu, but I think it was because of the pain yekuziva kuti munhu wakadanana naye, then he ghosted on you. On top of that, you lost your womb. So pandakangomuona paInstagram, immediately that was when I realized kuti he is now calling himself Mzi. Anotonyepedzera kuita sekunge he is a Zulu person, but iye ari weku DRC. Business rake at that time, he told me kuti he imports clothes, but I think anengari ma fake original labels, and that is the business that he runs. He also recruits young girls. I think kuti patori nevamwe vasikana avo vaanoshandidzana navo. I really wanted to expose him kunyangwe kuFacebook. This account that I was using ndakatoivhura ndichitori kuZimbabwe, but that account, it was hacked. I lost all the pictures that I had paFacebook yacho iyoyo. Ndiyo confession yangu, and I hope kuti my confession is going to assist other women out there. You need to know kuti zvitoriko zvinhu zvakadai so, and it really happens. You need to be very careful. Kana kuri kunzi ukatanga kungodanana nemunhu anenge aine mari, sometimes it is nice because unongoti kana ukakumbira chaunenge wakumbira unobva wachiitirwa same time. Hapana paanombokuti handina mari. Sometimes kutombodanana nemunhu wekuti anombokuudza kuti iko zvino zvinhu zvakasunga, it is okay for you know kuti that money is not blood money. Tarai muone kuti right now I don't have a womb. As for my friend, she lost her womb, it was last year. Ndini ndakatanga, then a womb was removed, it was last year. Ainge ava kuzvimba makumbo, ava kuita sekunge ane elephantiasis. That was when she was told kuti she could not keep it, no matter how hard she was trying to keep it, but it was more dangerous for her to keep that womb of hers. Kana mukaposta ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi advice yangu kune vamwe vanhukadzi uko kunze uko, you need to be very careful nadzo mbinga idzi. Hanzi it is nice kudanana nembinga, but sometimes mbinga iyoyo inokwanisa yakatoromba, and kunyange ikakuvimbisa kuti haimbofi yakakushandisa mukurombwa hwayo, but one day inozongokushandisa chete mukurombwa hwayo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakapiwa makore mashomanana ekurarama. It is just that ndakuitirai audio iyi
ndiri parwendo, but kana ndikakwanisa kuzowana mukana ndichauya nenyaya yangu. So pari zvino ndikuda kungokuudzai kuti ndakapiwa makore mashoma ekurarama. Pandakaromba ndainge ndichigara kuchitungwiza, ndakabva kwamurehwa ndichiuya kuzotsvaka basa munomu muHarare. Ndakabva ndachizoriwana basa muHarare. Mushure mekunge ndariwana, ndingangoti maybe it was by God's design here. If it was God's plan, I don't even know. Saka ndainge ndichishandira umwe mudhara ainge ari makanika. Takabva tachizoenda tikanogadzira motikari yeumwe mudhara ainge aine mari aigara kumasuburbs uko. Neniwo pari zvino ndava kugarawo kumasuburbs. So tagadzira motikari iyaya, then we left it there. Takangogara kuda kwemazuva 2-3, then ndokubva achizofona zvekare murume uya akabva ati motikari yake yainge ichiramba kumuka. Sezvo it was just a minor problem, boss vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunoona kuti dambudziko rainge rimborirei. Vakanditi kana tikazoona kuti inenge yaramba kumuka tobva tachizovafonera. Ndakaendako ndiine umwe mukomana, saka takati tasvika kuya ndopavakabva vachizoti kuno umwe mukomana uyayo wandainge ndiinaye ainge achifanira kuti ange achienda kunotenga chingwa kutakishop tinge tichitanga tadya tisati tatanga kushanda. Takazoti tasara, then ndokubva achizoti kwandiri ainge achida kundiudza something. Ndikabva ndati it is okay. Akabva anditi ainge akandirotera hope kudaro. Ndokubva achizoudzwa neng'anga yake kuti ndainge ndichitofanira kuti ndinge ndichizoendeswa kun'anga. Ndikabva ndati it is okay. Handina kana kumboramba. Panguva yacho iyoyo ndakabvuma mukomanashi kuti it is okay, tinoenda kun'anga kwacho sezvo zviri izvo zvauri kuti wakarota. So akabva achizondipa, handisi kuti chainge chiri chidumwa here kana kuti chii. Chaakandipa mukoma chaiva chakaita kunge uyu, but riine mamvere aya anowanikwa kusikarudzi. Ndo zvachainge chakaita, uye zvekare chainge chiine nhengo yemunhukadzi. Ndokubva anditi ndaifanira kuti ndige ndichizoenda nacho kumba, uye zvekare ndaifanira kuti ndige ndichizorara ndakachitsamira ndakachiisa pasi pepilo. Ndikabva ndachizoita saizvozvo. Umwe wangu uya handina kana kumbomuudza anything. Akati motikari yainge isina kana kumbofa, ainge atongofonera murungu wedu achizviziva kuti murungu wedu ainge achazotifonera kuti tinge tichizouya kuzotarisa motikari, because ainge achida kuwana mukana wekuti ange achitaura neni. So mukomanashi ndizvo zvakaitika ipapo mukunoromba kwangu kwandakaita. Saka mhiko dzandakapiwa kuti ndinge ndichitevedzera imhiko dzekuti ndinofanira kuti ndinge ndichizorarama ndichidya nyoka chaidzo. Ndinotodya nyoka. Saka ndakanzi makore angu ekurarama achatapudzika. When I get the time, I will come back and I will share with you the rest of the story. Kana mukaposta nyaya yangu ndisiviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vanga vachiti you will come back with the rest of the story. Pakaipa regai tizomirira pavachadzoka nefull confession yavo. Kana vakauya nefull confession yavo, then ndichazoishare confession yacho iyoyo panapa paplatform pedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.